So to kickstart with the trending stories, its number one story is the Maverick City World Tour, Anditi, and how local artists have decided to just boycott Taiwan. No, atiskita izozo, atiskuda izozo. Yes, we know you are big, you are Maverick or whatever, but we're not doing it. Timbalami dropped out of it. Texture Zama dropped out. Anatolia also dropped out. What do you think could be the reason why these guys are just saying, out with it, out with it, we're not about that life? From the end, ndakaona inini ka anenge ma-conspiracy theory Conspiracy theories. ma-conspiracy theories. So a lot of people ka vanoita izvo zvokuti they hear a lot of ma-issues ekuti unongozaita zvekuti takanzwa zvichinzi ninga anenge anonamata zvakati kana anenge anoita zvakati. But from the way andakaona, there was a video ndakaona yaita nge yaitsanangura some conspiracies pane program yavakaita, so chinziona izvi zvinoita Or when they did the performance at the BETs. Yeah. exactly. All So right. unongoziva Like, my holy people that want, but my Bible takanzi do not judge one. sha unozati chika ndozvinotondinetsa zvacho because amene tingati kuva religious rikati chii, but I don't see any reason why vanhu vachita, because funga kuti komakombi atinokwira handiti dzonganogona ngatori vanhu vanogona ngakawana in a way isiri right. Todi kuti Ari ekuromba. todi kuti ini ndiri mukristu saka handisi kuzokwira kombi iyoyo because ndiye munhu akaromba. Oh, okay. Kana kuti driver anenge achikudriver pamwe anenge atombotanga atomboita zvimwe zvinhu kumba, but we still just live our lives tichingoendera mberi, but All right. Okay, so what do you think? I think it will protect conscience yao. Hansi, do not be friends with the world. Because friendship with the world is enmity with God for everything that is in the world. So my artist anga chibva kuAmerica, not saying kuti zvekutaurwa ndezvechokwadi kuti masatanist or machi, exactly. but just because of association yao kuma awards kwanga vari and masong avaimba symbolism yavaiita zvaidefila conscience yemamwe ma-Christians. So ndokupa case study yaTikshua Zama. Kuchechi kwaanenge achipinda vanenge vachitobelieve kuti no, this symbolism is wrong, no chichichi handiti. Saka kuti azonoimba nevanhu vaya vari kuita friendship with the world, which they are taught kuti it's enmity with God, vanenge vachidefile their conscience. Bible ndomatakaona kuti a defiled conscience to everyone, those who think this is unclean, it's unclean, those which is clean, it's clean. Saka I think vakaita pull out vakagona. Because why should you go there when your heart feels with But inini I think vakaita pull out vakatadza. Because alright, ko isusu vanenge vaida kuzoti tizogamuchira Jesu, tichagamuchira Jesu sei. What if in that day inini ndanichangoendawo ndotongoenda ndotozotanga kuti but unonza Mwari otobatawo mwoyo wangu ikoko. But doesn't the Bible also say, do as I say and not as I do? You understand? This is me now thinking, Kuti, the Maverick City Choir could be doing whatever they're doing. But what are they preaching? What do they sing? They sing of God. And what's really behind them is what? Now, we do not know Exactly. that. What they're preaching is, what we know is they sing gospel music, which is, they praise God in their music. So are we not shooting ourselves in the foot to then just say, Kuti, because mune ati zvakati? How many people in our community, Kuti, awuzive zvahari, but you pass judgment upon them because of the actions they do? And I don't think kuita pull out, it was passing judgment. They didn't release a statement because it's because of this and this. They just pulled out. But isusu toshandita kuti chiyo right. Imimi ndima kupa ma-conclusion. But ndobatiri kuti, remember these are Christian singers and they are using the Bible as their yardstick. Bible root, do not be friends with the world. For friendship with the world is what? Enmity. Ivo vana Maverick vacho, they are also Christian singers. No, ndobatiri kuti ma-Christian singers asi ndopari kunzi friendship with the world. Nyaya iri kuquestionwa i-association, nyaya ye-symbolism. Kwakaitirwa nana Kirk Franklin ma-performance avo vakaitira but nyaya dze-symbolism ka izvezvi hazvina proof ka, handingori nyaya yema. But isn't it the same Bible that goes on to say, Guti, go out there and spread the gospel? Exactly. Saka gospel tinongofana ngori-spreada muchechi chetere. Hatiende kubhawa kunoparidza. Chinzwanzo baya. Iwewe ukati the lion and the lamb will bow down to the goat. That is totally opposite to my symmetries in the Bible. So they are making a statement.
yekutoti friendship with the world is enmity with what, with God. Ini pandozongonetsana nawo pamadouble standard, pekuti iwe uri gospel musician ndonyangatwa naProphet Gary King handiti waramba kuimbana naKirk Franklin nanambokozi kuti vari kuita nezvevanhu vemunyika, asi ozonofeature nemamwe secular musician emuZimbabwe. pane munhu atobvunza panzi ko makolabho anoitwa munomu ekuti gospel anofeature hake kana nemunhu wemunyika, saka tikuti zviri romwe here? Ndo patiri kufarira manje munhu akatanga kuita pull out ndiTextual Zama. Textual Zama, his history so far it's clean. Munhu ari kuita zvechechi vamwe vanga kuita sei vaakutedzera. But Textual Zama, he made his statement, and that statement was heard. Ndosakamazana maartist ese imunoti vanopengere vese vasiri kuda kuenda kutoya. Okay. Munhu ungarambere kufeature anonzi kuenda pastage naKirk Franklin neMaverick City, ukaona Anatolia ane mbiri kuchando ikoko aita pull out. You get what I mean? So Okay. I think we get the basis of what you're saying. You're saying, Kuti, it's friends with the world and associating yourself with, attributes of what is wrong and what you stand against. And you are saying, Kuti, there's nothing wrong with, associating. Maybe in the same association, no ma repented souls. Wa associate anyone varim chitadzo, no gonoso abuditsa mchitadzo waisa mchakanaka. Which is also right and also true. So yeah, allow me to move on to the next that I got that was trending over the weekend as well as the funeral that happened in South Africa. And at the funeral, a lady had lost her father. And at the funeral, a man who is purported as a pastor then stands up with a ring and then proposes to this lady. At the funeral, the coffin is right there in front of her, and she's proposed to. And she says yes. She stands up, gets the ring, and goes back to sit down. Where and when do we draw the line when it comes to proposals? My proposal, any pano itirwa ere kana kuti pese pangori okay. Pawafira kuti wabatwa nemweya werudo ungoti ndinotoita pano. Inogona sekuti mukuru anenge akatongoita ambush mwana kutamira in weakest point zvazvekuti hazvichamisi pamwe even the decision anenge akaita ipapo, because nozati kana munhu akanga afirwa nababa wake anenge ari in loss anditi anenge ari in grieving, anenge achichaseisa, anenge achichema, and then patime akafana nemunhu ari intoxicated. Exactly. It's more or less rape. Yeah, it's true. Vozongosvika wotongoridza bvudzi papapa. Plus it speaks to the character yevanhu kuti unenge uri insensitive. Exactly. And they weep with those who weep. As a pastor, exactly. We expected him to know better. You weep with those who weep. And you celebrate those who pese panenda panamo bebe. It's not like tinenge tichinyaso chema washinji. But unongopfeka office. You're just there to support sometimes. Kana makusvika panamo ka. Fanike mimi anatete pops ndi mune drama. Ndana rutanga uchema. Achilachuka ndipo. Wakusvika vati ndana. Obotanga uchema. So ukasvika obotanga kuita graduation ceremony panamo. Like ndasvika pane munhu afirwa. Ndotanga kumudza kuti ndakagraduate unoziva ndikatenga moti yangu unoziva. Yes, you did. We emulate that. But this is not the right thing. Wisdom. Wisdom. Mfundisi akaresha. That was wrong. Alright, whatever the case may be, whether mfundisi or ndiani akaita offside. Mfundisi akaita offside. Havana wisdom. No, the thing is this now. You know what the problem is with vafundisi? Kuva mfundisi azviroti una mweya waMwari pauri. You can be a mfundisi by simply just going to theology classes and you are you're ordained, you're now a pastor, you understand? So, zvinonetsa kuti munogona kufunga kuti muna nezodzo yasina ine mugofunga kuti munhu anofanira kunge ari palevel yaanofanira kunge ari yasiri because akangonodzidziswa manga nemadoctors anongoenda medical school but compassion yebasa ikunyatsoti munhu ari kurwara ndobata so vangani vanazvo ashoma, you understand? So that's what I just didn't think. Then we move on to this is something that was very popular with the late Soldier Love. Badaro kumagig and then you don't pitch up. Soldier Love did it, Killer T did it, I think in Botswana, and then recently of the weekend, Ngweri, Silent Killer, was actually apprehended for fraud because akanzi akapiwa mari ye gigangati dinoda 600 or 500 and then he was given 250 as down payment. Akatora akanzi tokupa chimaflyer we saw MP gig hanzi anambobvira poster muso gig wacho ana kutoenda
apa mari wakadya. What is really going on in the music industry to a point whereby unocommit to say I've committed? Because by taking deposit, you're saying I'm committing this day to you guys, mabuka, and then you don't pitch up. Machasana mruita. I think chiptanga chino to speak to character yemunhu kana ungori munhu ari dishonest kazhinji vacho kuti dishonest semunhu asina kuti ake musician I wouldn't understand my circumstance, but honesty kuti you deliver when you are paid for your what for your service. If you fail to deliver, there should be an explanation either prior or after that, because explanation. But mostly manje zvinozoenda panawe kuti ma-artist roba ana management nanimona antopiwa apiwa because in normal circumstance aifanira kusungwa but kwaisa munhu wamanager or chii kuti we paid manager mari yakati and then manager is on the case of the artist kuti right musi wakati tiri kuenda chi kushow pamwe musi wanga akatobatwa manager aifanira munhu nhasi kune show hapana munhu anoita sei because basa ramanager vanhu vanofunga basa ramanager handiti kuita gatekeep artist kuti vanhu munenge muchinetsekana nekusvika pana artist no basa ramanager ndere kuti manager artist wacho wapfeka here nhasi hatisi kumwa anything because tinoda unoperforma tiri sober wagedza here wadii saka iyo nawo yelack of what of management. Kana aina manager silent killer maquestions ese aya tikufanira kuadirector kunani kuna silent killer kuna manager but kadirector na silent killer ka togona ungo anaye manager anofana ina. I think everybody in Zimbabwe has a manager, but outright information as to what the manager manages now is what we don't know. But I think ipapo it's actually a very very big challenge. Because nyaya yekuti manager sometimes ingori nyaya yekuti Zigo uri wangu so ndiwa manager wangu then Zigo akutongeta basa rengoreceive mamessage angu then makambani ana pops wakauya akati chatoda kaudede overtime wadhiro ariti achirambira zvashara na Zigo kuti anenge achita gatekeep artist kuti amungosviki kwaari. But I think there is need for amenona paine a way yekuti vanhu vadzidziswe even mamanagers acho hapana kwekuti vanhu vanogona amenona kana maworkshop or something engodzidzisa vanhu kuti manager basa rake ringe riri nechi management yacho yagara itoriko kakudhara, but management in the musical sector now it then becomes very difficult because music is a very big industry, very big, but that's the way to say it, to manage and we are managing the artist and all the affairs and it's an artist. So I want artist has to pitch up for a show munhu atofana kutosvika tichirova the manager. Or say for instance hapana manager, there hasn't been a signed document to say you are my actual manager. Ngorosawira wangu Zigo kana vanhu vachitsvaga pops vanozoti pops anogara naZigo ngatifundire Zigo pamwe pacho handiti pane pasina signed document, but kune chinhu chinonzi kuassume a role. You just assume role ramanager and we expect you, but artist anofanira ngaina manager uri wega zvinonetsa andimoona, but kana uina manager handiti I'm speaking as munhu ana manager handisi artist angu, but manager wangu anouya achinditora tichienda kuredio on time anonditi tinofanira kuti advert rakati on time tikabhadhirwa mari anoona you become better more accountable and chichichichi handiti uri wega manje we won't pitch up for the show. So now you are putting the blame on the management and if they've got the management, it could be the management side. But what if it is an influx on the artists themselves, lack of discipline, as you said. You did say to speak on dishonesty and character as a person. There's so many people that we know kuti anakaturi in a good stable, maybe a record label, but iye zviri paari zvinongomusunda kuti asaite ane mukonyo anotoda kungoita zvisiriizvo, you understand. So what are we saying to our artists out there, with or without a manager, the actual artist ndiwo watoda kutaura naye ende ndiwo watoda kutaura nezvake? Because yes, manager anogona, because manager hasi mai vako ka maybe ndimai vako, but kuti azokubatira shamu kuti mukauenda, you understand, it's a very difficult thing to do kune munhu atinoti ari adult ende maartist achidzonga anonobva hanzi ndokudzinga ipapa manje ndopanenza kushanda nema lyrics asilent killer yekuti munoti takabva nekokumonga
hakuna ipwa asi maitsvage iko kufunga kusina chi Kusina ipwa. ipwa. There are others who have walked this road before in every industry, whether our industry yip, and we know the results. Some they died early, some their careers they suffered a premature death, some they ended up broke because of Topera chakadaro mari handiti. zvekudaro. Saka rimwe basa ramanager futi ndere kutogara naye pasi achikuziva kuti family short lived. By the time anenge uchiita make sure to create a clean brand as an artist. Saka zvese zvinozoka futi pakuti una manager, because manager wako anofanira achigona kukuudza truth to what, to power, kuti ngoma mukamwa madoro iri kana madrugs kana chika mangwana muchatadzana nase kunoperforma, and in the end you'll be the talk of what, of the town. And for the wrong reasons, after all. Okay, Not trained for so we're the going to wrong go for a brief break, a musical break. We'll be back right after this particular one. Press and play, Chill Master T. Gons come through and do what they say. Chill Master there with T Gons and dudes as they say right here on Power FM Zimbabwe. 0712-831-172, still hanging out with the daddy right here on Power FM Zimbabwe, and we just giving you a commentary of what has been happening on social media, trending everywhere and anyway. So yeah, the last topic that we were going to be covering today is something that I preempted on last time they were here, that we want to talk about couple goals. Is it the only way that a person can skyrocket and garner followers on social media? Because we see them sprouting up from everywhere. Kungobuda couple goals. People are just doing zvema couple kuti vawane ma followers or kuti va create content yema couples. Ndo zvega here or ndo zviri kuita kuti zvinhu zvacho zvinyatsosvika here chako uwane ma numbers chao. That's an interesting one. Mina ndinopa ningi the DJ. Oh, Sparks, my late comer. Right. Makadini. Tinofara. Ndakatamoresana. Yeah, cool. Alright. Ini maona ndoita ndekudayo. Maybe it's because pane vamwe waitawo mbiri, but doesn't mean kuti ndozvoitisa mbiri. Because tine mamwe agara aripo macouples ari kuita zvaari kutoita, but still hapana ari kuvaziya. Saka hatingabva tati ndo zvingava zvichiitisa mbiri. Because tine vamwe vari kutozviita ndo wakatowanda wacho. Vari kuzviita but havana mbiri yavainayo. Saka I don't think kuti tingati zvemacouples zvinoitisa mbiri kazvoita tukasika. So why is it happening? Why are people doing it? If it's not for the fame, why then do it? Kutry. No, ndechizama. Kutry. Vana zvinoitika ndezvetu muZimbabwe kana tikatanga kutengesa zvihuta anoona zvinoitika. Munhu wese anobva atanga kuita izvozvo. Saka maZimbabweans vanenge vangoona 1 or 2 vanhu voti alright. So bva atanga kutoti saka ndakutotsvagawo wangu wekuitawo naye. I always see mapost akadaro evanhu vanenge vachiti ndikutsvagawo wekuita naye couple content. So these people are not even together. It's just content. Oh wow. It's just content. Oh wow. I'm dumb. Oh wow. Actually, I'm here and then chipiwa pressure nditotamana vanhu kunzoko vari kuita zvinhu zvavo. Actually, Vakanyura. there's this other lady. Aitotara neni achinditi watu. Vana muti muri couple. Zvikanzi pavanhu tiri couple. But imimi this couple musazozana. Oh, okay. And you get what I mean. But Yeah. I think it speaks about creative ability yedu vazhinji. Because it's easy just to look sweet in a relationship. Or look miserable. Or and people, they either sympathize or they like what you are doing. One what to say, wow. That's so sweet. Then it's also what not na post hanzi vanodana vanondibowa basa rekubata mushonga tinenge tichita zve tichirwadziwawo andozvibata, so you get attraction and chichichi. Saka it's a way yekuti you can create easy content. You don't have to think kungomuka muchidanana mumwe musimbonetsana and people they are there to watch and then you get a quick buck. That's the easiest. But it's not everyone is going to make it, because vanhu chavanonyanyotarisa pacouple content inayo kuti how genuine is it is. Does it look relatable?
handiti love story yenyu unoona nyati family vanhu vachisvika vachigezana hello family tamuka inini Yeah. koita vamwe kuti they come and then anenge achitiradza salad and vanhu they might blue tick. Most people they just want something which is genuine anataiti vane love story yekuti munhu ane madifficulty ake and they make it from the ground. People they love something is genuine. So ukauya manje uda a couple content for the sake yekuti you just want the likes but you don't have the story, the motivation and the Genetic people can actually see through. To say good, this is fake and this is real. Vanhu vanozviona kuti zvinenge kakumanikidzira so ndikangona kuti zvinooneka. yeah, because I love you baby pakamera ka ne I love you baby ruba pasi pemoyo chaipo inooneka. Tozoona. Vamwe tochingoti vakanyura vakanyura Kwandiita angori maseconds ranenge achingoitwa ingori yengotora kamera ongoti wotongoita zvezvezvo then sisitopiwa pressure. But it's a niche that has been happening worldwide. Couple content has been there worldwide. But my thinking is, why now? Why are we doing it so much now? Because Pani and I think it was on YouTube, but it's a top 10 couple creators. And I'm like, okay, so we're getting to that point now where we really get to appreciate some love stories on social media. Yeah, I would say it's actually a good thing though. Because in this generation, it's possible. Is it not that we're just saying kuti as a generation tungofarira nyaya dzemjolo? Actually it's a phase. Manje ichapera Zvinopera. content. Yeah. Content yega ine time yainotrenda painternet pakamboita the age yegaming yekuti everyone mastreamers they were gaming. Twitch Izvezvi what? streamers acho aiita gaming achaita gaming Vama-couples. no vamwe vakuita mamarathoni mastream zvichapera futi kuchiuya chi zvimwe kukamboita maskit. Ndinofunga kuti haisingori nyaya yekungoti mauya muri makapo makushuta panofanira paine something chiri unique panyaya yenyu futi like nhamo chacho inowana muzimbabwe wanda kusapota vanhu kutambudzika saka kapo yenyu mekazati mimi mukutofaya mukutodya yenyu salad like zvochita wana zigo vanhu vasapoti but tine makapos akawanda mamwe andaona kuti haizvi kutofaya saka vaya kuita content yakadaiwo so muno muzimbabwe tine macouples akava successful necontent iyoyo hapfure 5 tinofanira tine tuchet tina taiti nanyati but taiti manje taita different because haisi nyaya yengoti tiri kudana ti but yatoti creative munhu kuti atoti dangerous zvekutoti nyangwe dai aiita zvimwe zvinhu aigona kungova successful futi mune izvozvo because iye pfungwa dzake dziri creative kobva kwati nyati chaitati nyati anzi akapenga it's because of kabackground kenhamo vanhu vazhinji vanovharidzira nhamo dzavo but ananyati family wake achiti guys ndo zvazviri izvo vanhu vakazvifarira but macouples akawandisa tine mwe couple itoziva kuti zvinhu zvekutofaya tine mafollowings akawanda but still vanhu vasikuona ringoblutika saka pafanira paine chimwe chinhu chiri kumashure beside kungonzi tiri kudana I know love inogara ichizowina kwokupedzisira but zvemuzimbabwe haisi love and another thing handoona background yenhamo yauri kutaura vanhu vemuzimbabwe they like it also you uri background handoona so ukabudirira manje vanenge vakutokuroisa manje ndozvavangofanana nenyaya yanataiti vacho ka kuti pese apa vanhu vaiwirirana navo ende pavakangotara twana mari yakawanda vapatenga hondo ende chakaitika nchoti ananyatika vakatoita advantage yekuti vanhu vanga vatsamwira anataiti vatanga kuti ava ndo vari hambo because havana mari vamwe but uona tikundai taiti ari dangerous mavhidhios avakacreata uri panzvimbo 1 vanhu vazhinji vainoona kwataiti because taiti ane kaati kaanoisa pazvinhu zvake beside kunzi tamuka yedu tageza mwana tadya tanorara ndo panozoya ishu yekuti panosvika time yekuti a content creator nemunhu ari kuteedzera ndo patinozoisa pachikero kuona kuti anocreata ndiani. Anyway, want to introduce another couple content akatikumbira kuti zvitaure that is Uncle Saint vari kuuya necouple yavo vane very beautiful I think that is why you asked not to here today I think they are busy
hello guys, tamuka ina baby wangu. Tageza mwana umeso. Tageza kumeso. Not the easiest content. Chamarika, it's not easy kuti azokuti every day makuseni ufana ngoine something chawafana upa vanhu. And vanhu vakata sana Ziga nana DJ Sparks. Asina kana couple content asina chi asi every time every day anenge something to give you. It's not easy. All right. Okay. Ndakutofunga kuti imwe content zonengenze live with DJ Sparks andichingozvishuta ini zvandee ndichitoita panguva yacho because content yacho ka ikunetsa wana. So yeah, it's all in content creation as much as we thought, Kuti. Most of the couples that are out there are actually real couples. Well, some of them are just together for the likes and the followings. Well, it was amazing hanging out with Padari guys and just, chopping it up. We spoke about, the Maverick City, and we grew we all agreed that, we agreed to disagree that it might be that conscience or it might be that they just don't want to be associated with the Maverick due to the BET Awards performance. And then Kundai was of the thinking that, that's where you actually need to be associated so that if they are in the dark, if they are in the bad, they can actually be turned to become good. Because even the Bible says, could you go out there and, be my disciples, be the preachers of the word. We also spoke about the issue to do with the proposal at a funeral, which everybody agreed that it was a bad move. And we spoke about the non-commitment of artists after they commit. Wopiwa mari, uvarigira kushwa apps zvawo kuma shows. And the last one was couple content. So if you're out there and you thinking you want to do your own couple content, manzwanzi humbleness pays. Kunyebranga zvisina uringana. Kuomerwa zvinobva zvaita because mukada wabuda muchiti, you know what, I'm driving a Bentley and we're gonna go I think we're gonna go do dinner in the sky tonight. Nobody likes that. Yeah. So anyway, thank you so much, guys. Where do people follow you briefly so that we can get to the news? Starting with you, Zigo. I know people, they'll find me wherever about churches, my prophets, and the man's mambo. Ndona manemba kanzi Kundai Chitima everywhere on social media. Yeah. Right, indowanika paFacebook nepage rakanzi DJ Sparks AW, then pa YouTube yakanzi Zim Reality ITV. All right, that's good. Thank you so much for logging on. It is Power FM Zimbabwe. Your time check, it is exactly 2 o'clock, and you're still logged on to the Zimbabwe Broadcasting Corporation's Power FM Zimbabwe time check. 2 o'clock, it is time for the news.